Hareruya! E, tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona ndichivimba kuti senguva yose makava nesvondo rakanaka, ndichivimba kuti zvinhu zvenyu zviri kufambira zvakanaka. Tinogara tichikunyengetererai tichinamata kuti munge makachengetedzeka, zvinhu zvenyu zvichifamba zvakanaka, upenyu hwenyu huchifamba zvakanaka, mabasa enyu achifamba zvakanaka, mhuri dzenyu dzichifambawo zvakanaka, zvose zvamunoronga, zvose zvamunoita zvichibudirira, murigare muri vatano, makagwinya, muine mufaro. Areruya! Saka ndinoziva kuti Mwari vari kukuitirai zvakanaka. Tafamba mugore redu zvino, tapinda mumwedzi waKukadzi, makorokoto zvekare kuti tapinda mumwedzi iwoyo. Hareruya! Nguva inenge ichingofamba saizvozvi, tiri mugore redu rokurongedzera. Wasvika papi nerongedzero dzako? Uchiri kurangarira here shoko iroro rokurongedzera? Zvinhu zvaunofanira kugara uchizviyeuchidza izvozvo, uchizvirangaridza nguva imwe neimwe. Ndoda kutenda senguva yose Mufudzi Chris Oyakilome vanotipa mukana iwoyo wekunge tichisangana pamwe chete, tichinamata, tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana murumbo hwedu, tichishumirwa neshoko raMwari, tichishumirwa naMweya Mutsvene. Ndinovatenda zvikuru nokuda kwezano irori. Areruya! Ndakakutaurirai, tikakugara takuzivisai kuti svondo ino ndo svondo yekutanga yomwedzi waKukadzi. Tinopa mupiro wedu yenhendo, tinodya chidyo, saka ndinoda kuti munge makagadzirira kudya chidyo ichocho. Uyezve ndo zuva ratichaziviswa naMufudzi Chris mashoko aMweya Mutsvene pamusoro pemwedzi uno waKukadzi. Haleluya! Asi zvimwe zvandakakutaurirai zvekare, ndakakutaurirai pamusoro pemupiro wegoho rekutanga. Mupiro wegoho rokutanga, ndikati ndo nguva yedu yatinopa mupiro wegoho rokutanga. Haleluya! Regai ndiverenge kubva kuna Zvirevo 3 ndima yepfumbamwe nendima yegumi. Ndoda kuti nditange kutaura ipapo nokuti indima inotaura pamusoro pemupiro iwoyo watiri kutaura nezvawo. Kuda ndisati ndapaverenga, regai ndingojekesa kuti mukunamata kwedu Mwari tine mipiro yakasiyana siyana yatinopa Mwari. Tine mipiro yakasiyana siyana. Tine zvegumi, chegumi hautori mupiro, chegumi chikwereti chaunenge unacho kuna Mwari, unenge uchifanira kuchibhadhara kuna Mwari. Nyangwe mupiro wegoho rokutanga iwoyuyu, chinotori chikwereti, chikamu chaMwari pazvinhu zvese zvaunowana mugore roga roga. Areruya! Tinopa zvemipiro yatinopa iyaiya, yatinopa patinosangana saizvozvi, patinonamata, yatinozvisarudzira tega kuti ndoda kupa chakati, ndoda kupa chakati, ndoda kupa chakati, zvichingobva nekuwana kwaunoita, zvichingobva nekufarira Mwari kwaunenge uchiita, unopa zvichienderana naizvozvo noruvimbo rwako muna Mwari. Areruya! Saka tine mipiro yakasiyana siyana. Pamipiro iyoyo yatinopa kuna Mwari nguva imwe neimwe, kune zvakawanda. Mupiro wesungano watinotaura nezvawo, watinopa kutsigira mabasa emumba maMwari. Tinopa mipiro yakawanda. Vamwe munotoziva kuti nyangwe muri kuchechi zviya izvi, dzimwe nguva munogona kuunganidza mari yokutenga kana mutsvairo wekuchechi, munogona kuunganidza mari yokutenga zvigaro zvomuchechi, yokutenga midziyo yokuchechi. Mipiro iyoyo yaunenge uchitopa Mwari vanoitarira, Mwari vanoiona vachiropafadza. Kunyange mupiro wamunopa, mari yaunogona kunge uchipa kana zvinhu zvaunogona kupa kumufudzi wako, unotori mupiro iwoyo. Vamwe havazvizivi, vanofunga kuti ndangobatsira kana kuti ndagwa mari kana ndadii. Unotori mupiro iwoyo. Tinozviona muna vaFiripi yechina, mukaverenga vaFiripi yechina, pamuno pamunonosvika ndima yegumi nesere, ndima yegumi nenomwe, gumi yesere, gumi yepfumbamwe, muchienda ipapo e, munowana Pauro achitenda kereke yevaFiripi, achivatenda nokuda kwechipo chavakanga vamutumira chokumubatsira iye kuti awane zvokudya nei nei nezvakawanda wanda. Asi Pauro achigamuchira anoti wanga uri mupiro unogamuchirwa naMwari, mupiro unogamuchirwa naMwari. Saka tinofanira kuzvidzidza zvidzidzo. Asi regai ndiverenge Zvirevo yetatu ndima yepfumbamwe kusvika kune yegumi. Kwaikudza Jehovha nepfuma yako, zvokutanga zvezvirimwa zvako, ipapo matura ako achazadzwa kusvikira pakufashukira, uye makate ako achazara kusvika pamusoro newaini itsva. Hareruya! Kwai eh, ndoda kungobata zvinhu kusimbisa zvinhu zvakati o ipapapo kwai kudza Jehovha nefuma yako. Ndoda kutanga kusimbisa nyaya iyoyo. E, kwanzi kudza Jehovha nefuma yako. Munoona kana kukudza munhu kana kukudza munhu hachisi chinhu chinoonekwa. Haugoni kuona kudzo, haionekwi kuti iyo kudzo yakamira apo. Inoonekwa pane zvatinoita. Haleluya. Kana chida kutaridza kana chida kutaridza kudzo kuna baba vangu ndinoita sei? Kana chida kutaridza kudzo kuna mai vangu ndinoita sei? Kana chida kutaridza kudzo kumufudzi wangu ndinoita sei? Kana chida kutaridza kudzo kumudzidzisi wangu ndinoita sei? Kumukuru wenyika ndinoita sei? Ndinoita sei kutaridza kudzo? Handingogari ndiri apo ndichingoti ndinovakudza baba vangu, ndinovakudza. Aa, zvinofanira kuonekwa. Pane zvimwe zvinhu zvaunofanira kuita, kuvasimukira pavanenge vasvika, kuvamhorosa wakaterama, e, kuvauchira, kubvuma kutumwa navo, zvese izvozvo unoita zvimwe. Ndopatakuona uchiita zvinhu zvotoziva kuti wakudza, wakudza baba vako, wakudza mubereki wako. Ndo zvimwe chete kuna Mwari. Haugoni kungogara uchiti Mwari ini ndinovakudza. Chii chaunoita? Chii chatingaona pauri chinotaridza kuti unokudza Mwari? Haleluya. Mubvunzo uyu mubvunzo wakakosha. Vakawanda havasati vambonyanya kufunga nezvawo. Pane chinhu chaunofanira kuita chinotaridza kuti unokudza Mwari. Haugoni kungoti Mwari ndinokukudzai. Haugoni kungosumudza maoko achiti Mwari ndinokukudzai. Inda kuna baba wako umbonedzvidza izvozvo. Ungonoti Mwari, baba ndinokukudzai. Ndinokukudzai chose. Muri, muri baba vandinoda. Wogumira ipapo. Worega kuvaremudza kana ukave vakatakura. Worega kuvauchira kana, kana uchivabvunza mufaro. Asi uchingovati ndinokukudzai. Hazvibudi. Haleluya. Hazvibudi. Saka kudzo yedu inofanira kuonekwa. Zvino iyi ndima iyi inotiudza kuti tinovakudza sei. Ndati baba tinovakudza tichivaombera maoko kana tichivamhorosa. Tichivamhorosa takaterama, tichitaura navo zvinorukudzo, tisingavasumudziri inzwi, tisingavadaviri nyangwe nyangwe tisingawirirani zvavari kutaura. Haleluya. Tisingaratidzi ipapo ipapo kuti tapokana navo, chero tisingawirirani nezvavari kutaura. Kukudza munhu, kumunyara nokumukudza nokumuremekedza. Haleluya. Mwari, indima inotitaurira kuti zvii zvatofanira kuita. Saka hatichanetseki kuti nhai Mwari ndomukudza sei. Tatoudzwa kudza Jehovha nefuma yako. Anozvona zvadavira mibvunzo yavanhu vese vaya vaya vanoswera vachinetseka kuti he kuchechi kunopirwe mari, he chechi dziri kubira vanhu mari. Chechi hadzibiri vanhu mari. Mwari ndo vakapa murayiro wavo, kudza Jehovha nefuma yako. Zvino kana ukasanoisa kuchechi fuma yaya, unonoisa kupi? Wakuda kupa Mwari fuma yako, nokuti ndozvavataura, vati vakudze nefuma yako, wonoiisa kupi? Verenga Bhaibheri rese rose zvaro kubva kwokutanga kusvika kwokupedzisira, uchangowana kuti kune nzvimbo imwe chete yaendeswa mipiro kuimba yokunamatira. Ndokwega kunoendeswa mupiro. Hauendi nawo kunzira uko kunopa vanhu, hauendi kunodi, aa, unouya nawo kumba kwaMwari, ndokwaunoisa mupiro. Haleluya! Hazvisati zvashanduka. Mwari havasati vashanduka. Hazvishanduki nokuti vanhu vari kupokana nazvo. Hazvishanduki nokuti kwanzi kwaita vamwe vanhu vabira vamwe vanhu mari. Hazvishanduri izvo, hazvishanduri izvozvo. Haleluya! Chinoramba chichingori chokwadi. Vozoenderera mberi zvikanzi, vakudze nezvokutanga zvezvirimwa zvako. Saka takataura tikati e, panguva ino iyi ndonguva yatiri kupa mupiro wegoho rokutanga, kwai zvekutanga zvezvirimwa zvako, goho rako rokutanga. Haleluya! Uchivhura gore, mari yako yaunotanga kuwana ndo inonzi ipe kuna Mwari senzira yokuvakudza. Wozosara wodya imwe yose yasara wambotanga nokuvapa. Ndogoho rako rokutanga. Unoona ava vana ava vairima, vaipa goho ravo rokutanga riri rezvirimwa. Kazhinji mbeu dzedu dzinokohwiwa kamwe chete pagore. Saka vaizoti kana pavanokohwa paya, goho rokutanga ravanonotora mumunda mavo, mbeu dzokutanga dzavanonotora mumunda mavo kuti dzaibva zvino, idzodzo zvainzi chirega kutanga wadya iwe, chimbopa Mwari vatange vadya. Amunhu ndokukudza zvo. Nyangwe, nyangwe, nyangwe mukugara kwedu chaiko chaiko hatitangiri mukuru kunonga nyama, hatichidya mundiro imwe chete. Kune vaya vanhu vanoita saizvozvo, hatitangiri mukuru kunonga nyama. Haleluya! Tinovarega vombononga, isu tozoteera. Uye vanonzwisa izvo vanotoziva kuti mukuru dzimwe nguva unotononga doko yacho achikusiyira hombe yacho, zvokuti atanga hazvirevi kuti uchakupedzera. Aa, kana kuti nyange akatora huru yacho anogona kuzokudamburira futi achikupa, akaona sokuti wakasira kupedza yako. Haleluya, amen. Saka mupiro wegoho rokutanga ndo zvatinouita. Saka tichitanga gore sezvizvi, unofanira kutsvaka mupiro wako wakanakisisa, waunokoshesa, waunopa kuna Mwari chitanga gore rako. Haleluya. Kana uri muhoro waunawo, wotora muhoro wako wokutanga, woti ndisati ndadya mihoro yangu yegore rino, wokutanga uyo regai ndimbopa Mwari. Haleluya. Vadye ndamuzi kwanzi, saka ndosara ndoita sei? Aiwa, unotsvaka mamwe, unotsvaka mari yako yokushandisa nedzimwe nzira. Iyi yanzi ndeyaMwari. Ndikakubatisa mari, hausviki woti handina imwe yokudya panapa, saka ndotodya iyoyi. Haudaro. Unotsvaka imwe yako yokushandisa. Iyi yanzi ndeyaMwari, ipe kuna Mwari. Vakudze uchivapa mupiro wakaita saiwoyo. Haleluya. Wozotaura zvikanzi, kwai kana ukaita saizvozvo, matura ako achazadzwa kusvikira pakufashukira. Saka usafunga kuti uri kutorerwa kana uchiita saizvozvo. Kwai izvozvo ndo zvinoita kuti matura ako azadze. Kupa ndokuno, Bhaibheri rinotaura kwanzi kupa ndokuna maropafadzo. Haleluya. Kupa ndo, saka kupa ndo nzira yokutotsvaka kuti uwane zvakawanda. Kupa ndosaka dzimwe nguva tichitaura pamusoro pokupa sokudzvara. Hatitokutauri sokungoti sokubudisa. Hakusi kubudisa, kudzvara. Wadzvara, wafanana nomurimi. Murimi anogona kunge asina upfu mumba make, asina zvokudya mumba make, asi anotora mbeu yaanayo mumba, kuda ringava gokoko raangatora, raanga achagona kuda kunogaya kune vaya vanodzvara mbeu dzomudura, raanga achagona kuda kunogaya kuti adye, oti aiwa, ndikadya rese hazvindibetseri, zvitori nani nditonokwereta hangu upfu, asi iri gokoko iri ndomboriisa parutivi ndiri dzvare. Haleluya. Oenda unodzvara, okohwa amasaga 20, asi wanga ane gokoko rimwe chete. Kana usingadi kuzowana masaga 20, idya hako zvegokoko rako iroro, zvinongozopererawo pagokoko iroro. Haleluya. Saka unogona kushingirira wodzvara gokoko riya womboita womboita mwedzi yaunenge uchitsvaka kuti ndodyei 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 asi mwedzi iyoyo ichipera kuda mwedzi mina mishanu wetanhatu waane zvokudya wamboita hako mwedzi mishanu uchitsvaka uchiruvira uchikumbira uchidii uchitsvaka tsvaka kwese kwese asi musure memwedzi iyoyo zvatokwana nzara yatotama mumba mako zvachose gokoko ranga richakuita mwedzi mingani hapana wanga uchangodya gokoko iroro ugoripedza nemasvondo maviri ugodzokera kunotsvaka zvino asi usina zvegoho saka waakuchinotsvaka zvimwe zvokudya mumunda muchingorina masora chete musina chadzvarwamo saka nhamo yako yaanhamo yokusingaperi waari kuzorarama upenyu hwokuruvira nokusingaperi waakuzorarama upenyu hwamaricho nokusingaperi asi kana uchida kubva wadzimura nzara iyaiya Chidzvara gokoko riya ugozokohwa masaga 20. Hareruya. Saka ndozvaunoita kuna Mwari. Unovapa zvavataura izvozvi. Wavapa wochizoona hako vakuitira madana. Hareruya. Hareruya. Saka ndo zvatinoda kuti tiite. Saka toda kukurudzirai e, tsvaka mupiro wako iwoyo, gadzira mupiro iwoyo. E, tsvaka e, wounganidza mupiro iwoyo waunoti uyu ndo wandoda kupa Mwari ndichivamba gore kudai ndovapa. Hareruya. Ngatinyengetere. Baba, ndoda kutenda nezita raJesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kweshoko renyu rotiruramisa, rotidzidzisa zvakawanda, rotivhura meso edu muzita raMambo Jesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kwomwe nomwe ari kupinda neni munamato uno. Chivanyengeterera iko zvino mumwe nomumwe wavo anounganidza mupiro wegoho rake rokutanga uye achiupa saizvozvo zvinhu zvinobva zvashanduka muupenyu hwake zvinhu zvinobva zvashanduka mumba make vasina mabasa vanowana mabasa vanga vari kunetseka kukohwa vanokohwa zvavasati vakamboita nezita raJesu Kristu kunyange vakatodzvara kare zvinhu zvinoshanduka muminda mavo kubva iko zvino muzita raJesu Kristu vachikohwa goho rinoshamisa ravanga vasingatotarisiri zvinhu zvavo ndoisa maropafadzo pamusoro pazvo zvinhu zvavo zvinofamba zvakanaka basa avo anofamba zvakanaka nezita ramambo Jesu Kristu baba ndinokutendai ndokurumbidzai haleluya amen haleluya zvakanaka ndo svondo yedu ye uh, yekutanga kwemwedzi wa wakukadzi e, saka senguva yose tinodya chidyo regai timhanye ku uh, ndima yedu ti tsamba yokutanga kuna vakorinde chitsauko chegumi neimwe chete ndima yamakumi maviri nenhatu regai timhanye tiverenge ipapo Kwanzi nokuti ndakagamuchira kubva kunaShe icho chandakakupai kuti Ishe Jesu usiku hwaakapandukirwa akatora chingwa uye mushure mokunge aonga akachimedura akati, Uyu ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Haleluya! Saka regai titore uh, titore chingwa ichocho tochiropafadza to uh, tochidya tochimedura tochidya ngatinamatei baba ndoda kutendai nezita rajesu kristu ndoda kutendai nokuda kwemuviri wajesu kristu wakamedurirwa isu nezita rajesu tinodya chingwa ichiko zvino tichirangarira nokuparidza rufu irworwo tichipemberera ah, utano uh, hwatava nahwo tichipemberera upenyu hwatava nahwo tichengeterera mumwe nomumwe anodya neni chidyo ichochi chiti kana anga ane marwadzo munyama yake kana zvirwere munyama yake zvinoporeswa zvose muzita ramambo jesu kristu amen haleluya ngatimedurei tidye Ndima 25 kwanzi saizvozvo mushure mechirairo akatora mukombe achiti mukombe uyu ndiwo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose kana muchiunwa muchindirangarira nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira achidzoka. Aleluya. Saka regai titore mukombe iyoyo touropafadza tonamata tigounwa pamwe chete. Baba nezita raJesu Kristu ndoda kutendai, ndokurumbidzai, ndokutendai nokuda kweropa raJesu Kristu rakadeurirwa isu. Ndoda kutendai nokuda kwokusukwa kwezvivi zvedu. Ndoda kutendai nokuda kweupenyu hwatakawana shure mukusukwa nezvivi saizvozvo. Iko zvino tava vana venyu, tava vana vaMwari, tava verudzi rwenyu, tava veropa raKristu. Hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tikurirwe, hazvichagoni kuti tikundikane. Muzita raMambo Jesu Kristu. Ndinokutendai. Chiropafadza mukombe uyu iko zvino patinounwa chinamatira mumwe nomumwe anobatana neni pakunwa kana anga ane zvivi zvaakapara zvinoregererwa zvinobviswa mupfungwa dzake dzinosukwa hazvichagoni kumukanganisa pakurarama kwake nepakunamata kwake mwari muzita ramambo jesu kristu amen haleluya ngatinwei mukombe iwoyo haleluya ngaitinyengetere baba ndoda kutendai nezita rajesu kristu Ndinopa mbiri kwamuri, ndinopa kudzo kwamuri. Muri Mwari vakanaka, muri Mwari vatsvene. Ndoda kutendai nokuda kwerufu rwenyu imi Jesu Kristu. Ndoda kutendai nokuda kweupenyu hwatava nahwo. Ndoda kutendai nokuda kwemaropafadzo oruponeso muzita raMambo Jesu Kristu. Chinyengeterera muno mumwe watanamata naye pazuva ranhasi ndichiropafadza e, mabasa ake mumwedzi uno wose muzita raJesu Kristu. Uno uchava mwedzi womufaro kwaari, mwedzi weutano hwakanaka, mwedzi wokufambira mberi, mwedzi wokubudirira. Kunyange zvinhu zviri kurwisana na zviri kurwisana namabasa avo, zviri kurwisana noutano hwavo, muzita raJesu Kristu, mabasa avo akaipa haasi kubudirira mukati meupenyu hwavo. Ndinotaura kuti vakaropafadzwa, mhuri dzavo dzakaropafadzwa, Mabasa avo akaropafadzwa, mari dzavo dzakaropafadzwa muzita raJesu Kristu. Utano hwavo hwakaropafadzwa. Hapana ndonda pakati pavo, hapana anorwara pakati pavo. Ndinodzinga zvirwere kubva pakati pavo, ndinodzinga zvirwere kubva mudzimba dzavo muzita raMambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndinokurumbidzai. Amen. Haleluya. E, zvakanaka. Regai tigosangana zvekare mu svondo rinouya tichinamata uh, zvekare motiteya pakati pesvondo ipapa tigokutaurirai shoko uh, rinotaura tinotaurirwa namweya mutsvene pamusoro pemwedzi wakukadzi mwari vakuropafadzei tosangana zvekare pasvondo rinouya amen Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com muchida kupa mipiro yenyu neecocash rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neecocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.